Ndikauya ndikataura na Mani Richi kuti aiwa dai maita sei manditengesera hangu chikwere ichichi ndochinenge chakati simbei ndosaka ndauya pano. Oh, reganinasa hangu kudzika mai. Alright. Titaure nyaya inenge yakanaka chaizve. Aditi. Saka mati ikombi yangu iyi muda kuita chikwere chenyu. Eh. Oh. Eh. Ati aizotakurwe nanyamafufu futi here? Aiwa iyi yakasimbe. Oh. Iyi yakasimba zvokutoti kuona kwangu nandiri kutoti at least ka kana yakakurisa chiri chikwere chakakurisa chikahafurwa imwe hafu inokwanisa kugadziriswa chingoro nekuti pane mavhiri kai amenoti masize ngani masize ani kwai size aya masize 50 nambuya ehe pogadzirwa chingoro chinokwanisa kuzonotora chi mvura kuchi kuchibhorani noti mvura yanetsa saka at least inenge iri 2 in 1 inoshanda zvinhu 2. Zvamuri kutaura mai bibi apa ndoone zvichibuda pamai apa. Ko zvinotadza nei? Apa zvichibuda pamai kombi ndoida zvisingaite. Ko mukati chiri kombi here? Aiwa ichashandei. Saka nemuri kuti umire papapo kutofero. Aiwa sina nyangwe ikanzi yafamba zvinengei. Haichatomboshandi. Muri right right here. Hadzichatombodikanwe murodzi. Muri right right. And right. Tsinga dzese dziri kutamba tamba. Ah, ziri right. And right. Ndiri right zvangu. Saka ndangoti ndangoyo nekambichana mari dzacho ndidze kuti unongo akangochengetawo. Saka iyo iyi ndiyo yamuri kuda kubvira kuti ndibva mato yabva yaperera kutenga chikanga changu here. Ah, ndangoti at least ndikakupewa deposit imi muchindipiwa chikwere ndonoisawo. Amai handidi kukupedzera nguva yenyu. Munofanira kunotamba nemurume wenyu nguva iripo. Mari yenyu yamandipa haitenge. Ndakatenga ndakainvesta nema US dollars. Imi makuda kundipa mabond. Handisi inenge ingori equivalent here. Aiwa, aiwa, iyi haisi kuti imi muda kutora kamaisa pamba penya. Iyi chakakwira chikepe ichi. Chikauya nomvura. Amai. From Jamaica. Noti buririro. Huku. Muri right right here amai nini. Manichi. Apa inini ndini? Apa murutana anasavira makanika akatogara mukati arikuda kutogadzira iya saying you want to put hook. Aiwa kati maimunzweka. Ini ndikutokuitirai zvakanaka. Aiwa pana zvakanaka mumwe. Kunyangwe ka mukachipa ma engineers ekwamarangi. Havambobuditsa mapoto kana six up. Aiwa izvo. Achitambo kupei kana profit. Muri right right here mimi. Mukamango mavasiya uri kwakumbau. Vabuda enda kubasa. Vaenda kubasa. Ndozva makatotaura nezviro manheru kuti rega ndinoona pamunini ndigadzire chikwere nechikanga tichada kufamba. Aiwa ndandangofungoka kuti vanozosvikawo chapamba. Makambonzwa kuti ndinopenga kainini. Ndinomboita net. Makambozvinzwe. Ndoda taka kutokubatai batai izvezvi. Ipapa apa manje manje. Kutotanga kutokubatai batai manje manje. Ipapa.